Panguva ine pane chokwadi chinorwadza mhuri yeZimbabwe chiri kuonekwa kunzi yes ari kuNelson Chamisa akagadzira zita, ende panguva inoi anyazoziva kunzi akasimuka atanga kushedzera panguva inoi people will follow him, zvoita kuti zvichiconfusa macitizens enyika yeZimbabwe after Nelson Chamisa aramba anyerere chaos yenyika yeZimbabwe ichiita nemamiriro ayaita kudai. Saka pina mashoko ari kunyatso kubuda pachena zvinokuva kunzi Nelson Chamisa's strategic ambiguity panguva inoi confusa macitizens ndoribva wasubscribe like watombebea like on varakashi vanobuda vanyora vachiti Chamisa's political future in turmoil. Nelson Chamisa's political future hangs in the balance of fears in fighting grips his inner circle. Allies once united behind him now battle for control, exposing self-interest and disunity at the heart of the opposition. Chamisa's long-used strategy of silence and ambiguity has backfired, leaving supporters confused as rival camps led by Amos Chibaya, Osalo Siziva, Jameson Timber pull in different directions. His latest project, The New, already risks the same collapse that doomed past movements. Critics say Chamisa's leadership style, centered on personal authority rather than internal democracy, has fractured the opposition beyond repair. As the ruling party delivers on its promises and strengthens ahead of the elections, Nelson Chamisa faces a defining moment: rebuild trust or fade into political irrelevance. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino achitaurwa nevarakashi vakomana veZANU-PF. Panguva ino tinoona kuti these ZANU-PF members vanomboonekwa kunzi vanotaura nhema and the likes, but panguva ino ari kubuda Nelson Chamisa pano expectiwa kunzi save the opposition leader. Tarisa zvakaitika muna 2023 or in 2018, everyone knows kuti Chamisa anga ane vanhu and people they've got trust in him, but panguva ino achiremaina ari silent, panguva iri very very critical. Zvaita kuti masupporters ake vakaita sana Amos Chibaya, vana Osalo Siziva, vakaita sana Wiwa Scala right now vakubuda vachinoita zvavo, mwe nemwe achita mazvake panguva ine vachifighta for freedom to liberate maZimbabweans. Chitiko chiritika munyika yeZimbabwe vari kuonekwa kunzi most of the opposition members they are even supporting the ruling party ZANU-PF, vachinoti hazvina tosapota vana Bombshell Geza, faction yemawo veterans, vana VP Koza Ndinochwenga, noda kuti ndo vatiri kuona kuti it is another opposition which has risen from the ruling party ZANU-PF. Iri kuonekwa kunzi it might be better than someone who is silent. Muri Zimbabwe imbudzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section medu za mafunguro enyu. Subscribe, like, cheta on the bell icon.